kumbira msopero what listing council BRDC ndikuona kukosha kwechirongwa ichi ndechekuti tanga tine dambudziko recholera gore ratikubuda rinoiri takarasikirwa nemhuri dzakawanda nenyaya yechirwere ichocho saka ndangotenda hama dzedu dzeDAPP vozazokutibatsira pane is a step ahead and they are supporting his excellence nekuti president wakatanga chirongwa checampaigning clean up campaigning saka idzi ishamwari dzedu non-government organizations vanosenza pamwe chete nesu vaona kuti nharaunda yedu nekunaya kwekuita mvura we supposed to do this exercise musi wa5 but vabvaona kuti tikada kumirira musi we5 mvura ikaramba ichinaya zvairi kuita so tozopedzisa taane zvirwere zvakawandisa saka tangoti since iri program yahis excellence tichangoita even though madays achasvika taita kuti nzvimbo yange yanyanyoipisisa sepagrowth point panosvika vanhu vazhinji tiri muholiday saka vamwe vanongorasira zvese pese pese saka with the assistance of DAPP tabatsirikana zvikuru. Nzvimbo inoti tinoita challenge yekuti tine tractor inenge ichobva kubhindu kumanenga saka patinoita tongoiwanira ipapo totenda Mwari because haanyanyi kugara ichitakurwa izvo tine imwe area iri kuraswa mapamba mulocation zvati tosviko ipapo totransfer mapamba zvecho aisa kumadumping site saka we are happy about that exercise yatikubatsirwa nedevelopment aid from people to people. Nayo tine muwadi munomu tine 27 mavillages ese akakomberedzwa nemiti yemusango neimwe michero yatakadyara saka miti tichinayo asi dambudziko rinonyanyotira ndeyemadumping site kune dumping site yedu kure saka kuti munhu abve mulocation achienda ikoko about 500 meters kunorasa mapamba evana vanozongoenda pakavarerukira saka vanonga vakusvita usiku saka tazokokumbira DAPP kuti tarisai mapartners edu taita dambudziko remarara saka ndosaka vazongouya nenguva yavaona yakatambanuka. Ndetwa Agnes Mafumo ndinogara machandavengerwa ndandisingazive nezvechirongwa ichi ndangosanganawo nacho ndakazvifarira nekuda kwokuti kune zvirwere zvakawanda zvinokonzerwa kuburikidza nemvura yakanaya iyi mazuva matatu ende nekrisimasi vanhu vakawanza kusiya marara akawandisa ndosaka tangofarira kuti tawana vabatsiri saka regai tiribva tangobatsirana navo. Vanhu vekunoku vanoita maduties avo especially kana taudzwa kuti tiri kucleana musi wakati musi wefriday unoyu uyai tinouya tichicleana tinokwanisa especially toshandira apa pamadomasi apa tikaonawo pabhini pedu pasviba tinouya nematches topisa kana pasina pekukuturira tinobheura topisira ipapo marara edu tichitsvaira tichiunganidza tichipisa zvekare ende zvinodi zvinofadza chenesa iye zvezve nguva yataana ine ndiyo nguva inowanzirwanika cholera nokuti kwava kuti mengo dzavemo saka kana vachitoda iso vari kuratidza kuti vanochide kuvanhu iye vanavo muno vafana kudi kupa zvakanaka vachenese nzvimbo yavo ende nzvimbo inocheneswa navari zvivai